Somalia, Zimbabwe, Mosuara, Nazi. Tidebe Unity Biku, Chita, Unkuchitunguiza. Koma Hati, Devity Chipoy, Papa, my own Naka, Akakan Zikua. Roy Unanaki Zamuchi Gavame. Kanazako and Yumoti Zarwaza. Inswapo. Guaragaiparo no punza musa. Zangana mshamara wako mavaru nguva dzichingoti zete pa 12 midday UK time. Tumanda pina ndotaraka kanzi seiko mvunzo kauyo na iseko mwari. Inine ndichingoita wako shubika chete ndini wako ngo tambora. Azive nyika wazao ziri kuvaitira bobo. Tinoda kuti ndigarikeze vamwe. Unity P, facha, mukoma hati David Chipoy. Na mavaro we mavaro. Kana vatendi vanzwa nekuchema vatendi. Chizangana na mshamarari wako ndinengende kutawara na mkoma hati David Chipoy live on Zimnet Radio. Kuchema kwa atendi. Kapitaiza chete mwari nzwe kuchema kwa vana kane. Kufungirana ndikamwe kambo kari pa bhamu naka. Dzimba dzaparana nengo fungirana. Kuri kufungirana here dedi na mama mba menyo. Chisangana na mavaro chirongwa munochipuwa ne mavaro chete promotions uchipa zina nyuti Desert Studios Southeast of England. Ndo title track ndo naka imi noona nama ningachunganidzira naka vana vake asi kana vachinge vazosara vanongopfachora kuti vazive kurwadza kuishandira kwayakaitwa. De. Uchida kuzonyasonza kuti zvakamira zene kambo kacho ikaka kachipinda pa Zimnet Radio. Unotibata zvako pamazaizai online www.zimnetradio.com. Chakayerereka shuga pashuga. Kana kakanonzi nzwae wongoni akuchemera kuna mwari kani wati nzwile ngoni. Isangana ni mshamarari wako the pleasure manager. Iwe uzo moda tisijete tunumfumiru wange tini pabaza ni mavaro chindina kirwa zedo. Suga ya izuwa papureza the pleasure manager anti mavaro. Marinzwe wondre kidze kuzogumanda pasi peuranda wake muvengi satani. Rakatakura album racho rakatakura 7 tracks Tuchizopedzisa zvangu nekanonzi moyo nezvimiro. Kandiudzwa kuti une rudo moyo wako une rudo gandoda kuzviona kapachimiro chako nekune vanhu. Sangana nemushamarari wako the pleasure manager mavaro. Ndikukurukura zvangu namukoma hati David Chipoy kubuda nemuunity pemuchitungwiza. Showcasing the new talent paZimbabwe. Inzwa kuti de. Saka usasare mwana wamai, ngati pombonoke tifare zvedu pamwe chete, tandare pamwe chete. Tiri kuitika nhasi, 12 midday UK time. Kuti
Mwah.